Ndahwara warume. Kita kupera kudai so. Ndine renino warume. Baba Oshomole chiko newewewe. Inga ndakuudza wani kuti unoita zvakanaka. Manje kana ukaramba uchingogomera kudai so unenge uchida kuti tiitewo sei isusu. Kuzvizwa mai zvendiri kuzwa mai Oshomole. Ndosaka ndikureketa zvendikureketa izvozvizvi. Kufa bakani. Ndikutokunyepa kana. Sekuru kana. Imbomirai kutaura muchidaro handitya. Munozvisimudzira mhepo mukataura muchidaro uko. Ndakufa inini warume. Kuroiwa chere. Kutodiniko? Warume soka. Kwagara hakusi kuroiwa baba Oshomole. Ingawani makaenda kunoteswa mukanzi muri positive. Saka obvious kane chakapedza mbudzi chiri kukuitisai kudaro. Nai migogo. Mungabva mataura muchidaro here? Kwecho chirwere chacho chakambouraya aniko mukoro unoyu. Ingami muri kungowanwa wani mapiritsi achiona muchirarama naye. Sekuru munoita zvakanaka henyu. Aiwa mabridget shamwari. Kuroiwa uku. Nozuva rochinomwe chichaera mambo tenziwe kuti tigokwidza mukatikomborera isu zvinonakira isu tenziwe kuti tigokwira makomo tsvairai nzira yangu nai baba munoyera mambo tsvairai nzira yangu nai baba munoyera mambo. Baba Oshomole usatauro chidaro kani murume wangu please ndokumbirisawo. Ukuda kufa uchindisiya ndega here naiwe baba Oshomole. Shuwa ufe madomasi aya asati ane kana maruva here naiwe dwe. Usadaro murume wangu. Ndosara ndichidiridzirwa nani madomasi iwayo. Yesu. Ko zvamusina kukwana naye amai imimi. Mukuchema kudiridzirwa manje. Apa isusu vamwe tiri kutochema kuti sekuru akashaya tinenge tarasikirwa neama yedu. Mutinyare gogo emimi manzwaka. Musanetseka nebaunhumi. Kana ndoenda ininika paribe kana mbudzi anosimba rokundidzora bamazwa. Tetekera ndikunyepe mabridge. Ndakupangidzwa nhu hake yangu indisati ndafamba. Wapaona manje. Ndodaba zvekuti vanhu vazosara vachihwira upfumi hwangu. Okay sekuru. Tipangidze henyu nhaka yachona. Uri kuti nesibaka nemabridge. Paribe shonoboya bapaomba pangu panapa. Handiti iwo chajo nhaka yokwenyu panomba ko kana bamba wako wabva. Saka unotoidiniko? Zvireke. Yes ayabereki. Wedense. Yezo. Kona iwo Oshomole wangu wafumira kupiko. Tasara tichiri kutsvaga pano munhu wangotetereka hako uchiziva kuti baba wako ari kurwara pano. Ko uyo aingei uyu? Iwe uchikombera ndakakudza kuti kudini nenyaya yekufamba nasekuru Oshomole. Unezera naOshomole here iwewe he? Vakomana munhu asina kana 1 minute asvika panapa wakutondivhuruvhaya bho here. Bra ingiri B safe here apo. Iwe chombanje ndiri bra wako bainini wazwa. Ndakatamba nabambo wako inini ndiribe kutamba newe. Ndiribe zera newe bainini. Boys zviri kwerezvi. Munhu achatobvumidzwa here kana kuya uzodongorera sahwira wake. Zviri kwerezvi boys. Mabikeko naima Oshas ko murwere hana usiyawo here zvimabanana kana zvima-apple ka nezvima-carrots timbotsengerera zvedu katichiona murwere maiziya. Ndozvarakajaira kaizvozvo zvakapusa. Enda kumba kwenyu katisi kukuda isu pano. Hauna kana help yaunotipa pano iwewe. Modza mana. Ndozvandisingade izvo zvekuvhunguvera magesti angu. Naya mana. Inzwaka madoko wanu. Maya zvasiyana navo. Ngatite zvatofambira wangu siyana nemagatsa ayo. Sekuru Oshomole. Wamuri kuti gatsa ndiani yeye? Enda ndinombokunzwei muchisweresa sekuru wani. Iwe, hausiri zvandafambira izvozvozvo nzwawa? Iwe, ndokupudzumura wazwaka? Ai. Dhedha, zvekundirova kusi kwakudhara here gogo. Iwe sha, toita sei? Miratione. Paipa ndaita blanda kapaipa ndasiya kadhaya rakangu waibataka. Eke kuti ndijute manotsi acho nawaiziya. Okay. Let me see. Iri sofa rakararwa namudhara wokuriona sei? Tingadye mari apa chikombera. Iri arite rakatodyiwa nemakonzo kakunge rakalazwa waibata. Ngatitorei firiji wangu tibaye. Aiwe shaiwe, firiji zvagara sha tikunyundura. Ko chimwe chifuta. Mapoto ari mukicheni makaita maseti waona seko nai madoko wanu. Towana bhaya rinoda here? Obvious kamadoko wanu mapoto aya makeke mfana wangu waiziya. Ndo aya yake anonzi seti yacho inenge ichinzi zvoni 150 waibata mfana wangu. Saka tapinda machena takaenda mfana wangu. Okay saka bo. Iyo mrad, ko kashwada kako ka vintage kake keblack wakaziya. Kanike ka basket kai. Kwaito wakanyundura 1200 rand pakaenda ku South Africa. Kari kupi? Mwari ka. Tsvaira nzira yangu zvoshuwa. Dauti ndigopona inini warume. Kudhera kwakadai kuka inini. Ndandakuona babva ndizvariwa. Mukuda chiko muno mutushango imimi. Imi mega musikuonera here Dhedhi. Onerayo. Mangu masina shandongonera mega maiziya. Chikombera. Kombed. Aiwe get away pfutseke mani mfana wewe ye unopengere asi wakumhanya mushini here wewe ye
Ndofungidzira kuti tingatakura nekasingi ubhedhi kako futi kemaspringi futi chigetegete chemubhedha icho chonoti chinotengwa nani ye ndozvasingade izvo zvokutseki mhani mufana iwe. Maya Sauro, handisi kureva kasingi kangu kekungape kaikaini. Ndikureva king size bedroom ana mama umeshandiswa namudhara achiri mupenyu iyo. Tonyundurayo takaenda, tikanoikanda paABC auction ka. Hayo haiswere baba kunyundura bundu takaenda. Yezve, ndokuti tioneka rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara totengesa property. Ndokuti tioneka. Nai Mwari wangu iwe. Oshomole uri kuda kutengesa property yababa wako vachiri vapenyu shuwa. Just because vari kurwara. Nai Mwari. Apa sekuru ndo pasina zvamakaita manje apa. Mota hamuna mukadzi. Mapedza ipapo mota hamuna mwana futi. Dai makaziva yenyu mari yamakanorora gogo makatovhura kaprojekti kemadhata. Zvaitove nani. Nekuti dai pasina chigogo ichika. Dai pasina chisekuru Oshomole chamakazvara ichi. Oshomole nachikombera. Get out of this house. Kasikaitoni. Saka wembwa. Handinozvinzwa futi izvozvo. Mumba mani munomu, he? Tisewo tichika nhaka dzemadhara edu idzi. Naamana, iwe ukamirira mudhara wakarware kana kuti afozinyundura masini. Futi hauhine waiziya. Noti chanzazi chako chibheri kunomba chiyachiyaka. Hakudhara chakanovhuma upa mwanasikana pfuma waiziya. Chikombera wangu. Time baba. Time. Nyundura masini timu rakamirira tonazi. Iyo mfana dhigo lato. Pindobatsire tsagava kumuvha masini. Naamana. Oshomole, unoshuhorewo kundijira pfuma yangu ndiri mupenyu ndakagara mumba muno musandibva ndafa. Amai zvayarambira mudenga ndabata shaya muri yangu ndoipe zvandakarima mashanga ukubasa rakapera kuye kwandaishanda ndakaba zvipikiri ndikanzifamba.